hanzi tine radio station apa hasi kutomborera nyangwe mulocation olidijandi pamunyati kundivenga musati mati donza murezi jandi ndini yo Nesty b musadhibe Nesty batangoma timbo tsiura mamero aiwa zviko izvo taramba marasta zviko izvo aiwa zviko izvo taramba mavhiya zviko izvo kuisa imbwa mustudio uchidzinga mafanzi mustudio aiwa zviko izvo taramba mavhiya zviko izvo iye toizeni one day yada kuizira poizeni iye toizeni one day yada kuizira poizeni kundidzuradzura mumagurupu ndiite zvemagurupu kundidzuradzura mumagurupu ndaramba ndiite zvemagurupu aiwa zviko izvo taramba marasta zviko izvo aiwa zviko izvo taramba mavhiya zviko izvo kuisa imbwa mustudio uchidzinga mafanzi mustudio aiwa zviko izvo taramba mavhiya zviko izvo munodhuwa kuzvifonera muchizvianza kungofamba muchingoganza kuti dzvamurira mushini mazviona Nesty mushini zvandibata mumwoyo mangu kubva kuhiro kudzoka kuzero zvandibata mumwoyo mangu kubva kuhiro kudzoka kuzero aiwa zviko izvo taramba marasta zviko izvo aiwa zviko izvo taramba mavhiya zviko izvo kuisa imbwa mustudio uchidzinga mafanzi mustudio aiwa zviko izvo taramba mavhiya zviko izvo iye toizeni one day yada kuizira poizeni iye toizeni one day yada kuizira poizeni kundidzuradzura mumagurupu ndiite zvemagurupu kundidzuradzura mumagurupu ndaramba ndiite zvemagurupu aiwa zviko izvo taramba marasta zviko izvo aiwa zviko izvo taramba mavhiya zviko izvo kuisa imbwa mustudio uchidzinga mafanzi mustudio aiwa zviko izvo taramba mavhiya zviko izvo munodhuwa kuzvifonera muchizvianza kungofamba muchingoganza kuti dzvamurira mushini mazviona Nesty mushini zvandibata mumwoyo mangu kubva kuhiro kudzoka kuzero zvandibata mumwoyo mangu kubva kuhiro kudzoka kuzero manga muchingohumana muchitigara matare muchitaura zvisizvo hanzi yana jaini marasika yeye murutirwa mari ndeyako taramba mavhiya